Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Queen tatelicious achituka Holy 10 mushure mekunge Holy 10 akanyomba winky DC full video. Hanzi munoshanda nezano. Unesiki pahuro because bese yakati zvinoma uya chipo asana kurira nekutuka kuti zvinapepera. That's the beginning and the end. Mundu dzakasina kuni unesiki pahuro rubbish masaramiza indagone muchiyungu ndaona interview yake yaita interview ndakati pamwe bese iri kuziya chiyungu iyi hakuri mwetori mwekutora nhei chise chokusumisa kuti anosviki kana mane zvinova anzi ngotuka iyi hantu ndakashora nditene muto ndakasora kochii urikunyatsofunga kuti wasvika pasitendi yolitena ende initodakaona kolitena vasikuda kutuka windi vanoda kutaura ndozvandakatoona izvozvo ada kutaura anoda relevance zvino ravines wakambonzwa nezvaravines ravines akaonererwa kuonererwa kwaikuita ravines akapera 2 minutes akapera 2 minutes olitena some of the things you are doing emunezano katinoziya vanoungana vanangamanga besaka kavenga mutoti munezano zano kuyacho chana chai zvamunoona kuti besi raisiki pauno unodatotutaurekudzisaizvue takakuziya nezvue takakuziya nezvue vanaanosati kurakakatetete I'm sure machinzwirawo mega guys. Zviri kunzi Holy 10 neZANU-PF team 1 zviri kunzi Holy 10 anotamba nevafana vamunangagwa, of which I'm sure makambaona mapictures Holy 10 akamira nevakomana vacho. Thank you so much. Don't forget to subscribe.